yao mano na mano kana kuti mukoma nemuningina pakuroora ndio zvavakaita vakatungofura kuitira kuitota mano na mano kana kuti mukoma nemuningina pakuroora. Saka claim yavo iri kuti uya utsanangure nhau yako yekutizisa mudzimai wangu akapotera kumba kwako ukapedzisira wakumuda. Uya utsanangure nhau yako yekutizisa mudzimai wangu, kutizisa kwavanotora kutaura kuti vari kuti adzimai wavo vakapotera kumano, vapotera kuna mano wavo, vari kuti chiuya utsanangure nhau yako yekuti wakazotora mudzimai wangu kuti abve kwauri iwewe achienda kwaakaenda, iwewe wakupedzisira wakumuda. Ndo ndangoitira kuti makurukota nainzwa taibata John pira nawe yako dare tinzwe kamsuri da kamsuri changami nawe yakaitika ndeyekuti mubi yangu uyu ini ndakanesana nemudzimai wangu. Mudzimai akatiza akaenda kumba kwake uyu, saka ini handina kuziva kuti aenda kumba kwake. Ndakabva ndananga pana Tezvara. Ichisvika pana Tezvara vakanditi hatina mboona, havana mbosvika kuno, asi manesana. Ndikati hatanesana. Saka munoziva semunhu murume kana achinge asvika paipa atanga kunyuma nyuma kuti akasi kuti vari kundivigira here mudzimai wangu. Asi ndikatarisisa ndikaona ana Tezvara havana kuratidza kuti vaindivigira. Ndikazva kuti aTezvara vataura chokwadi, kanzi vanofanira kunge vakaenda kwana sisi wavo. Zvino ini ndobva ndadzoka apo ranga riri zuva resande musosondo vakatiza achienda uko. Sondo iyoyo ndabva na Tezvara ndikatodzoka futi kuenda ndikudzoka. Ndobva ndasvika kurara uko. Ndarara uko mande ndoya ndakamuka ndatera ikoko kwaakaenda kwacho. Chisvika ndakaona mumwe wangu anga ane hwendo hwekuenda kwainzi kugombe gomo nevapostori. Saka vanga vasati vavo varonga rongesheni dzavo pakusvika kwaita mudzimai wangu. Anga chitonzi asvika nhasi zuva irorira remandi racho arara murori. Zvadaro ndibva ndabvunza vana kuti ko havana kusvika here panapa. Saka nevana havana kusvika, hatina mbovaona. Tatikomba kana maa kuti havana kusvika uku kunzi havana kusvika, saka matindoita sei? Zvanzi hatina mbovaona, vana vadiki vese vachitoramba. Saka ndikabvita mistake yekupinda mumba mukicheni, ndibva ndaona mune zambia remadzimai vaya. Ndakati muzambia iri vakauya kava, saka imi kuti mimi zambia iri ndiani? Zvanzi ndiye vamwe vese vakawanda hobho vanhu vanotenga mashopu mwemo. Ndikati dai maiziva kuverenga imimi zambia iri rakanyorwa kunzi UNICEF. Vakapiwa na tete wavo kunzi ashandisai zvenyu muramo. Ndiri kubasa kwaanoshanda ini. Ndibva ndaenda kumukoma wacho waanga asira shoko wacho waaiti mukoma. Ndikati vana vari apa vari kutaura kuti hatina kumbovaona vachindivanzira. Zvino ini ndaona zambia mumba, hamene zvakamira sei? Zvikanzi nemukoma wavo wacho futi, imhosva yamaita iyoyi mapinda mumba memunhu muchiona zambia. Ndikati ndaita futi mhosva. Zvikanzi kana kumapurisa chaiko munotendwa nayo nyayo iyi. Ndikati kumapurisa kwacho handeiwo raiti, kana muchiti ndine mhosva handei izvozvo titisungai titende. Pavakaona kuti ndanda kuvisha muridzi womudzimai, zvikanzi aiwa mamirimirai tikutaurirei chokwadi. Mainini vakasvika. Saka bamunini ava vaenda kugomo ava vataura kuti mudzimai uyu. Ipapo ndakata kwesheni maka napo zvishomanana. Zvikanzi saka vati bamunini kana vachinge vasvika ndavarege kuzodzoka vasina kundiona. Zvadaro ndikabva ndati ndadekara ndakumirira paipai. Vana ndobva ndadzoka kuti ndabvunza kuti ko vafamba sei kwangu inini. Zvikanzi uyu mwangu manje ane madzimai vaviri, mukoma nemuning'ina. Saka vanosiyirana nemadzimai angu ini ndovangu vachinzi vaenda kumadomaso. Alright. Ndagara kumadomasi vaya ndobva vauya koma nemuning'ina. Akoma ndio vakauya. Ndakati ko mwangu akasvika here kuno? Zvikanzi akasvika. Havana mbotendera. Ndati ko vari kupi? Zvikanzi vakaenda gomo, nevamwe vakaenda gomo kuvaya. Ndikati mandaziva zvangu kuti panyepewa. Tagara vekugomo vaya ndobva vazouya. Ava manje avana adzimai avo adzimai vakuru vaya naivavo vanga vaenda vaviri. Zvikanzi right, bamunini vauya, saka toita sei? Amainini vari kuuya. Zvikanzi amainini vataura kuti tanga tiri pamhiri apo, vataura kuti endai munoona
wenda unoona kuti madzibaba vadzoka here kana vanotera here kana vanotera nditize saka vatize zvinomba kuti ndavanyepera kuti vangazongona kana kundikanganisa saka nachingova varedza varaidza ndo zvaikaita nyaya yacho apo musi wemandi saka bamukuru ava ndikubva vati bamunini vari kuchaimini saka zvatakuchiita manje timbombirai kuti timboona kuti vanouya here tikati vakati paipai zvandimaona havana kuuya saka zvoda kuti vari kucha vakuti tanga kupenga pfungwa dzavo saka imi michidzokerai kumba madzokera mozouya musi wechina munotowana tataura kare nemadzimai enyu tatopedza nyaya yacho yese ipapo ndakudzoka mande chipiri icho chandakudzoka ndikunoswera chete uku chitatu ndo chandikunoswera chete uku china chiye ndodzoka futi kubva kuchizuru kunarira kuenda kuchizuru ndadzoka futi china chechi bamukuru ava ndobva ati hatida kumboaona isu vatitizawo futi ndikati tozvaraiti alright ndakudzokera kumba ndandakugaya maiti nhauika inoda kuti tandifungiza kuti nhoroondo yakanyanya kurema isisi tinopedza takangana kwamatangira tikubata palevhel yamasvika iyi chinangwa chenyu chiri kutaura kuti mudzimai wangu akapotera kwauri ndakauya ukandisvisva ukazondipa zvaro kuuya ndandakasvika kuwana mukadzi wangu asisipo pauno zvimwe zvamungade kuwedzera kandiri maendera kana mabesa ndada kuti munyatsodudza amuri kupa mhosva uku panyaya yemukadzi wenyu vatida kuti munyatsodudza ipapo panyatsobatika kuti uyu ndiri kumuti ane nyaya yekuti nini mukadzi wangu akazodai akazodai pano zvinoti saka musati madudza ichiri nhoroondo yamukuti dudzai ataura nhoroondo imwe makapakwana apedza ande zvatondinetsawo ndichinzi ndikushedzo kudai mudzimai wavo bamunina akasvika kumba zvechokwadi zvainokodzere kuti asvike kumba nekuti amai vafiwa nababa vanotowanza kuchengetwa neni kumba kwangu sekuti ndino vana vavo vaviri saka ava pakutiza vachiuya vakantowanza kuziva kuti amai ndokwavanogara saka munguva yekusvika kukaita amai nini ndisipo vachikukura ndandaenda kugoma masvikiro akaita amai nini makuwarira yanga vakaita nohondo yanga yamuka kumba kwavo vaitocha arume vava saka ana amai vanga varipo paumba vaitocha kuti vakakuritsa mudzimai uyu achionana panoita hondo indisipo ichokwadi kuti mudzimai wavo uyu ndiaitocha murume wake ndobva vakutoita songe vari kumuviga vachitocha kuti hondo inomuka pasina baba womusha pakazouya ini saka ndakati nivo kana vakauya ngavasadzokere ndisina kuuya zvakuti pakuuya kwandikaite inini ndakati inini no bamunini nyaya iri kutaura adzimai enyu ava yakuita yemaweapons ivo tichivataura tichivaona chokwadi vakakwara saka inini nyaya yandichakwanisa kuti ndiyimirire inini kuno kuti amunhu wani kuti ndikuti dzokedzanai vachitokuchai vachirambira futi kana kuda kutaura taure nemi zvandakuchiita kumushando kuno vanhu vakawanda ana atete ana mukoma ana sekuru ana tezvara ndoko vakawanda saka ini nyaya ndakuti ngaichienda kumusha kuvabereki vomudzimai ndiko kwamunokwanisa kutreterana nomudzimai wenyu motaurirana mupedzeranavarimo ndo kwamakuchikwanisa kuenda iko kumopedzerana motaurirana nomadzimai enyu muri kupi muriko ichokwadi mudzimai akaenda kumusha kwavo bamunina vakatotera kumusha ikoko vakatenga vakutotambira madhiri avo vari kumusha kwaana atezvara kusvikira nyaya isumuke kubva kwaana atezvara iende kwachief nowedza mudzimai akati kumagariro nokumararamiro murume handichamudai mhondi akarambiwa mudare manowedza izvo zvitsamba yanowedza yavanotori nayo ndobva vawirirana vachitobva kumusha pana atezvara koini pandaviga mudzimai wake ndopapi mushure mounge ndati nyaya dzandiremera dzino maweapons mukati ngadziende kwana atezvara nyaya vakazoitamba ikaenda kudare kwamambo vachitobva kwana atezvara baba vakatomirira mwana wavo mudare manowedza vachitorambana vachipanana gukuru handaishaya mhosva pari zvino aive kubasa kuharare asi paakabva kubasa kuharare atogara imba kwaamai vake aiwa nezvino manje mazuva ano vakumba kwavo manje vakunzwawo zvirinani vanoita zvekuharasi aikone kutoti pamwe taada kutokwanisa gore
okay? indogara kuchizura vanogara pamusanobaya pane panaida kujekesa nawe indiari kana risingakangaisa 5 years handina zvangobuda kuti ndinatso kubata kuti raive bhuri ripi 5 years what 5 years mukadzi asiri murumo ari kubasa atori kumba kwavo kubasa akakuenda zvinenge shoko rimwe chete zvakanaka maita ine spinde makorokota zvinofana tida kutsvagidza ndepekuti imimi famba penyu ndopama pana mai vari kubhara ndovamwena venyu mukadzi uyu anetsana ndobva vapotera ikoko vakauya ikoko sokuti ndokumba ndokwakuna amai kumba kunenge kusina munhu vakaifa vana baba zvakati ndobva wauya kumba kwedu mutemo wedu unomboti kudii kana munhu achinge apotera mukadzi wemunhu akapotera zvachivaro tinogona kusara isinoti murume anofanira kuti ateere mudzimai wake pakati pokutera mudzimai wake zvoenzaniswa kuti zvii zvamatadzirana voenzaniswa iwongosina here kozive kuzivisa kuti bamini mudzimai wenyu ari kuno ndizvo izvozvo manje nokushaya mafoni nokuti kwatinogarira kurefu kwakusiri kuti unofamba mwakamupfuku uchitonzi wasvika uye zvetaiesa kuti 2 days time tinotarisira kuti baminonofasunga wasvika tomboti papo makapakundika ko uyu zvokuzomuti somukadzi aicha kuti abude pachena kuti aonane nomurume wake makamuzomuudza here uyu kuti no bami imimi imbodzokerai kana madzokera mudzimai wenyu tichasara tichitaura naye mozodzoka musi wakati handovimba nyaya munotiwana kunotaita sei tapedza makamuudza izvo maverengero ndeyokuti bamuni matauriro ari kuita madzimai venyu nozvazviri vachitokutyai inini handikwanise kuti ndimiremire pakati penyaya iyi nyaya yakuda kwana baba kumusha kwana atezvana saka makawandikupa ndokuti mimukadzokera kumba mozobudikira makwana atezvana ndokunenge kwana adzimai venyu ndokwada kutoti vaende mushure monge ndaida kugara pasabhuku wangu ini chimuudzawo ndonyadza ndisvikira kumba saka hamena kuti sabhuku ndoita sei achitondipawo futi advice yekuti iwewe mudzimai ngaaende kuvabereki vapedzerane kuvabereki vobuda munyaya pane pandirira kuti ndipinde pakawana murume hamena kuti wapanzwa here ndapanzwa ari kuti nekuda kwemukadzi wakona kugara achigara pambavamina vadika akazoratidza senge mukadzi akunoda ndizvozvo wapanzwa ndizvozvo zvakabudira papi izvozvo mararamiro nomagariro edu kubva tichiri kutogara mudzimai wake haitoda kutoti asvike kumba kwangu nokuda kweshanje dzinongori shanje dzacho ndo dzavanenge vachitopunzanirana kudaro so kuti iwe ndomhoresana nomunhu chete wamhoresere munhu kuti murume auya paumba takuende ukangodaira kuti iwe imhosva saka iwe shanje chete tovakika hapana kana pano chimwe chete chabuda apa chakaratidza kuti ndaida mudzimai wake hapana aiwa pakanaka munoitwa shanje kwazveni tikuda pekuti musi wamukamuti adzoke handizi tinenge tataura nomudzimai wenyu imaidokita weyo kuti aende kumba kunana baba izvozvo ndo zvandaida kuenza handizvo ka makamuti dzoka kupi kuno andinatidzokera kwate iwe ukazodzoka here kumba kwa pamama nzi udzoke ndakazodzoka right paukadzoka ukasvika kuwana mukadzi wacho ari kwenu angavigo angafika uyu paakadzoka kuwana mukadzi ari kwenu angatova kumusha kwatikarangana nawo kuti unodzoka kuenda kumusha aonera ndikuita inini ndikuona kunge panga pane zvimwe zvinhu zvamai vanze kana zvaiitika zvinenge chii ndambonzwa uyo achitaura uyo achiti ndakazvika ndakazongopinda mumba ndakuwana zambia vakadzongei akatanga kukweshina kuti izvo zvawaita imhosva chiitwa zvopindire muchichi nonyaya yazambia iwewe nouyu pachivanhu chete muri mukomana hakuna chairema pazinzwa kuti minge muchitaura nawe kuti baba munigara yako iwo ndiwo baba mukuru ndine baba mukuru baba munigara yako nyaya yakamiri yakadai but mukata chinhu chokugara mukadzi yenyu ndayamba musasakura one time kuti pana paibvaka handikwanisa sei kugara but mukagara naye kwenguva akutoita mamwe madhio kupinda kuoda madomasi achizokera pamba ipapo uchimirika asi manzwa zvatara kuti makomo enyu mimi akatosvika kuti ndiayo tokusungisa kwazvitire ichiche kazati makamusingade kutoyasvika iwe zvakazotora nguva yakadii washaya mukadzi wakwako kuti muzoenda kudare kwanowe kudare ripira mukarambana kwanowe kuti muzorambana nomukadzi pakatora nguva yakadii pakusvike ipapo zvakatora 3 months 3 months iwe wakagara zvako uchizwa kuti mukadzi wewe hatiti dzoka
ndobva wadzoka ndobva wasvika komushaya ndobva wagara zvako 3 months aiwa ukanyarara ndaipota ndichitoenda ndichitofambira izvozvo uchiendawo ndichienda kumba kwakewo saka paakazoona kuti ndiri kunyanya kuenda kumba kwakewo ndo pakatisa mudzimai wedu ndibva aenda kuna amai kushango kune mukoma wedu mukuru. Ndirega ikubvunzewo baba sei mimi maipinda pamberi ihama dzake dziripo handendo dzakabarwa iri kumusha kwomudzimai yedu imimi maizopinda pamberi sei nokuti kupotera kwaakaita handinoziva kuti akapotera kuhama yake dai manga musina hama yake aiweri pamusha penyimi saka zvinoda kuti akapotera kuhama yake imimi sei makanga musingakwanise kududzira madzimai enyu mairi yese kuti takurai hama yenyu yende dudza zvineswa zvake kumusha kunana baba pamusoro koba mukatotera kutaura kuita mumwendo kokuti pari kunzi vanhu ngavaenda kumadomasa ava bamudinotoya yanga vasati yanga iri nguva yekuti vachangosvika vachitoona sisa vaida kuenda kumadomasa kwavabatana vachitendamira wakada wati pari kunzi kumadomasa ava bamunini vanga vasati vatosvika obva wati yanga iri nguva yekuita sei yokunge vachangosvika amainini avachiwanana nasisi vavo ava vasati ava vadzimai vakatiza vega vachisvika kumba vasina ava ndopa vakasvika kuona sisi vavo vachida kuenda kumadomasi vatobatana vachienda kumadomasi kuye pamusoro pane pamwe pekuti mwe mhosva inomubata nekusatsanangura kozoita pamwe pekuti mwana anogona kuchenjera achimhanya kunogadzirira kuda kutaura handimukone nini chamufungidzira ndipa handina chaanaumbowa ndikuziva nekuti aunosimaonera ndikisa handiti mukone nini chaitisa kuti nini mufungidzire nevabu yenyu kuti sei munenge mukufambisana inini wanivana padena ndini kuti zokukadzi ndatokufungidzira iwe sei ndadaro nhasi ini mati adzimai avo vari kugara kwamutsaunoba handizvozvo ini munogara kupi kuchizura asi pamauya panapa kuti mimi mauya panapa kuti kudaita mapemezi nokukurukura nyaya yavachinjodzi muri panapa mauya nemukadzi wacho ndizvozvo ndimi mauya naye muri 2 mukasvika kutogara pacheya panapa hatina kuya tiri 2 atitoa pacheya pangu panapa kukonektana kukurukura nyaya iyoyo muchiita sei kuti mozodai ava pamwe anenge vachitozviona ndozvoitisa kuti handisi kuti mimi nemhosva ndikuti ndozvinongoita kuti vakufungidzirei nokuti pamauya panapa pandiri panapa mauya muri 2 nemukadzi wache ina ndinoziva singakone kuchiona mapona saka ipapo kufunga kuti ava vachiona ava muchindenderedzana ivo varambiwa imimi mune 2 kudhara plus kuti chimwe chikuisa nemufungiziro ndechiri machiona imimi kana muchikwanisa kuroora 2 mukoma nemunin'ina vakumba kwenyu kudhara hapana chinokutadzisai kutora futi wechipiri ari mukoma nemunin'ina kusaidiko saka mudenyanika chitofunga kuti uyu akambotora mukoma nemunin'ina amai guruko nhasi uno akuti ndendere nowangu shoni ukaita pachura nhasi unoona tikuenda kudare kuye imini ndini maakuuya naye kuna sekirita maboona ose pamwe kacho ndepekuti pamwe pacho ndepekuti uyo matyisire anoita zvekutoti makamirisana pakuti kwete pamumisana pakuti maakutaura nyaya ano zvimwe zvaanosanduka ine zvekuti zvanaiti uchikuti apa ndakamirisana panobva asandukira kutaura zvamukatadzana inini kutaura sekukwasha nhina wenyizvi inini handisirini bandaicha muno ndimoya ichiwana ndiwe muridzi wemusha ndiwe muridzi wemusha wanga wakachengeta mukadzi wakewo hapana chaikutyisa mukadzi wakari pano shuwaka yamazuva ano kuti nguva dzakati saka uyakaonaita nyaya mukadzi wako mudzimai ainzi hapo ini ndisipo ndichiedza kutsanangura ndichiti pakusavapo kwangu inini ndokwaita kuti ava mukutsanangurana sisi wavo vaitocha ava kuti vakasvika panapa pasina baba payapa pekuti wapindire mumba muchiona zambia mukoma mukoma wako newe vaizivana zvanga zvirisimba vairiwana mutongo mumwe nowamumwe zvakasiyana orati ko apa iwe uno vakadzi kai kumangariwa kwako unogona kutoperekedzwa nevakadzi vako ndizvozvo handi ndizvo inzwa yakachangamira apa kuda kuti ndataura chive ndati kumangariwa kwako unogona kuperekedzwa nevakadzi vako kudara handiti sezvo ndo next of kin pandikuda kutsvaga ndepekuti wanzi nasekirita apa wauya nomukadzi wacho apa ndo wako hero akamangariwa here pamusoro mudzimai uyu
hazvisiwoora kuti asvike kumba kwangu inini sekumba kuna asisi vake akatenga auya kukirisimasi kubatanidza nemuye zvese achitobva kumusha kuno abereki Tawapa. ndiro zvandinoedza kutaura pakuti mudzimai akauya kumba kuna asisi vake auya kumba kuna asisi vake ndokubva atambira kirisimasi nenyuye ariko mukutenge zvizikanwa kuti uku kunodare ana ate zvakakutoziva kuti akaenda kuona anasisi vake anasisi vakutoziva kutoti ichokwadi mabvunzo amudhara negurugota pani zvino mudzimai ari kuti mosazvimaifanira kunge mapindura pani zvino mudzimai ari kuti pani zvino changamire mudzimai ari kugara kuna amai vake asi nhasi abva kubva kwamuri maka yekuti akaya kukrismasi vati kunyuye finish but mimi manzi pani zvino ari kupi ari kwamusaunobaya ari kwamusaunobaya ari kuuya mudare ari imini mauya muri tuku kuenda kuona sekretari uyu mudenyu uyu ari kushupika kuti ndobikiwa nani mukubona manje panogona kupoirika pakupindura asi ndanchiedza kutaura pari kugara Tabati. Munhu akanasa mare dzake anoenda kumhangara kuchi mapurisa. Right. Iwe uri kuchengetawo mombe dzisiri dzake. Unoendawo kumhangara kuti kumapurisa kuti kuno mombe dzakauya dzakadai dzakasikasi. Raika. Nhasi munhu ari kutsvaga mombe dzake. Tazoonawo dzine kupera mwedzi nemwedzi. Amai vababa vangavauya tivaone ngavauye kumberi. Chimwe chinhu mimi sefuna kuadvisa vainini venyu vaenda kuenda mumapurisa mataura nyaya yahondo kuti akatiza hondo murumu hatina kuda kuenzasa nyaya inokuti nyaya yakazotaura kudarika mambo yakatonzi chakatanga kuya kubva kwenyika imene chipotera ini ndakati ndakuenda kumapurisa ndaitira yangu kudzinya kwete kunyika yakuda munhu anokwanisa kuedzaalidzo mwana ndovanofanira kumirira nyaya Mama pesa chako. Pane pananta ndibato inije dzikuba nokutobata matiri ese ndiri kusina kwatakarerekera aida kuziva pamatora inyaya yakapinda mudare ikatomba kwa inyowe dzaikanzi yapera toka nayo jojo yakapinda mudare ikanzi yapera iyo yainopinda mudare yakapinda mudare ndeyekuri ndeyekubvisa yakaita gukuro madzimai avo yekurambana iyo kuti uyo akatora mukadzi wangu achimuita isi yakapinda mudare yakapinda ndeyekurambana kwenyu muri vaviri saka imi muri vaviri makatorambana musiri murume nemukadzi kana uyo asiri mukadzi wako asi wamhangaira chete kuti uyu ane honzeresi yekuti ndizorambawo nemukadzi upi ndochinangwa chakwandii amai musi wakasvika murumo pamba patoda mukuru mama ano mazona ngani tongoti ndakaenda pamusoro dare inini tongo ndaenda sanhasi sisi mangwanani sisi ndivati ndienda kuodha madomasi pamusoro hamugone kuverenga here mazuva ndatu pakasvika murume uyu akuteereni mapa bamukuru vanga mano mazuva mangani muri papa bamukuru ndane 2 days mamno 2 days bamukuru matinini pakasvika ava vanga vasangobvosvi ndizvo mati manga mazuva rechitura cho ndorakaibata matokoka animona maona mazoea mapesa ani masvona inokuta 2 days taona sokuti zvakakodzera kuti pana toda kutaura tise kuna changamiri taona zvakakodzera kuti iye taura changamiri amanyana nyaya takuisira kwamuri kumuchipedzisa amuzara bani wabereka inyara re uri pamusoro changu unonga ndiriita ini inhau nokuti baba vakamhangara igodo ravanaro mukadzi wavakasiyana naye kare asi vakudzoka kuzomhangarira mushure megaititaure mushure mekunge vatombosiyana vagara makore nemakore kwamakore iwaya kusvika 5 years idzi
angakadii kuti ngumazuva iyoyo vasiyana iwayo abva aendesa nyaya yake kudare kuti ini ndikuona songe murume regai nditi semadzishe nemadzimambo hatifarire kuti vanhu vange vachirambana. Inenge singafariri zvakaita saizvozvo. Izvozvi amai mama akaita vana vangani? Mhuri yakakura sei namababa? 3. Akura sei mukuru wacho? 16 years. Saka tinenge singatarisire kuti murambane. Imatomboita mhuri yakura vana vatatu munenge makuzivana makudzidzana. Imbe pamakunedzana. Makurambana. Zvakaita zvinhu tisingazvitarisiri semadzishe. Regai nditi vanga vari kudare kwedu svondo yapera tane svondo. Kune vakarambana muno mudare. Murume nemukadzi. Mukadzi taneta kumutaiwa mambo ari kuramba kuti murambane. Asi vehukama vakati kumberi kuti kuona kuti vanhu vanozourayana. Zviri bheta kuti varambane. Vana ndobva varambana. Zviri pamutemo mukadzi ndobva abvisa gupuro. Akatobvisa gupuro mukadzi. Kana pane vari kuyeuka takabva tati kana muchida inonzi sharing of property yekugowa mudziyo munoya mande kubasa kwedu. Vakabva vauya mande. Vauya tataka kuti vagovane mudziyo. Chekutanga takabvunza kuti mashinga here kuti imba ichiparara murambane. Vane mudzimai ndashinga kuti tirambane, handisi kudzoka kumashure. Apa kamhenga vauya futi vese vakatokerana nemudhudhu asi mukadzi ati ndashinga. Asi vanhu ivavo vanga vakashanda zveshuwa. Papa nezvigayo, paka pane motikari, papa nemudhudhu, papa nengoro. Ndobva tazvigova izvozvo kuti mukadzi achatora zvake uye achatora zvake. Takazvigova. Ndobva tatuma vakaenda kunogova zvinhu izvozvo manje. Because kana vanhu vangu taita inonzi sharing of property, tinozotuma mupurisa negurukota kuti vachienda kunoti mukadzi chitora zvako budisa mumba, murume chitora motikari, achitora mudhudhu, chitora izvi. Vasvika yachipiri vakabva vati murume nemukadzi tawirirana kuti hacharambana. Mukadzi ndobva atoti murume uyu ndana ane 2 months asingarara asi nhasi arara kupi. Araramba muno mundoma atorara. Asi azowirira kuti hacharambana. Nokuti murume uno zvino pane motikari, zvigayo zvakuenda ndobva vatsveterana. Asi vatsveterana ana baba vacho anati vairamba kuti zvaimba ingaitsemuka. Saka takati aiwa tazvinzwa kuti vati vadzokerana asi ngavachitanga vauya kuti kwamambo. Toshedza kuti ana baba vakanga varipo kuti vanhu vazoshiva vatenderana kuzoitira mangwana vanogona kuzourayana asi vati vatsveterana nekuda kwokuti vachiva mudziyo yekuti yakuparara. Saka ndikuti amai dai mamuri vamunogona makarambana zvenyu asi ndaona murume wekurwadziwa kozi makore 5 apo asi nyaya ichiri kumubata. Makazorora mumwe here kuti hamuna izvozvo? Mane mumwe? Saka 5 years asati arora. Saka ndaifungidzira kuti kadai makarambanawo zviri pamutemo sezvakaita vanhu kuti ari svondo yakapera maigona kuregererana kana mune zvamamakatadzirana. Izvo kuti ndingachive pamoti ndoenda kuna baba mukuru ndozoita sei hazvina chiedza zvinizvi. Mugona kufurikana. Avagara kutoronga mhuri yavo yavari kuronga nemadzimai avanawo mukoma nemunin'ina kuti vemba imwe chete. Saka ndiri kuti ndaifungidzira kuti kana makarambana zviri pamutemo asi endai kuti munofunga mudzokera nemurume uyu. Munouya kuti kana kudare kunotokubatsiridzai. Kana mune zvamakatadzirana zvimwe zvacho muregererana tichitira vana vamakazvara kuti vakuraramira muhunyerero. Nhasi uno vana kugarawo baba kugarawo. Kana kudzidza kwacho dzidzo yachona vana vava madofu. Kana kubhadharwa mari yechikoro vachabhadharwa mari yechikoro. Murume uyu nyaya yake chaiyo yatadza kunazoibuditsa yekuti tipate murume nemhosva. Haasi kuti anozojeka. Ari kutadza kutaura. Zvidai anga munhu anotaura dai tatokubata karikari nemhosva murume uyu. Saka maona kunge ari kumbomera mhosva kuti adzimai ndokwaiti vakanga vanetsana. Ndokwavaimhanyira ikoko. Saka ndikutyira kuti ane vakadzi vairapwe pamadzimai kuti vanini vanotorwa. Saka ndikuti ari kutadza unazotsanangudza nyawo yake yekuti murume uyu akapedzera akuda kuti mukadzi wake akuda amainini. Saka ndikuti zvinhu zvakaita saizvozvo tinenge tisingazvitarisire mudare redu. Regai nditi manzwa amai zvandataura vanhu vanotadzirana, vanhu vanokanganisirana. Asi mudaona sekuti murume wenyu achinemi mumwoyo
vanhu vanotadzirana kurowana mairowana muchiita sei asi makashaya chete vanhu vaigona kuyananisa kwamaenda unoyananiswa namababa mukuru ava vaibva vachiva vakudofukana pachinhano chekuti vadii vayananisa ndopandakaona pakaita dambudziko dai izvozvi zvimakaenda kunoyananiswa kumwe kusiri kuna baba mukuru ava dai mbenyu yakamira asi noda kuti kwamakaenda manje vaibva vachiva havachayananisa vakudzunga neumboo zvezvaitika saka ndiri kuti regai tingapedze nguva takarebesa baba chatinongoda kuti muzopiwa nemurume uyu ndoda kuti muzodzorwa mari yenyu yedare yamakakwirisa zviri kunzwika ndoda kuti muzodzorerwa mari yenyu yedare yamakakwirisa nemurume uyu zvii zvinhu zvambomirana zvii zvinhu zvamakuda kuti murume uyu zvechiwa ndiyakata kuti imba yangu isvike pakupara zvamakuda anga agona kundiitira gozikoti pane ukama huripo kuti paka makaita vana zvii zvinhu zvamakuda kuti murume uyu akuitirei changamire kutaura kwamaita ndakunzwa. Nyaya iripo ndeyekuti murume uyu zvaakaita akandirwadzisa nokuti ini pandaitera mudzimai wangu iye aitora madzimai vake tu vaivai obva vaisa muimba imwe chete nemadzimai vangu inini obva tirarayi makadaro inini ndorara naye iyeyi. Saka iye manje ndakamubvunza kuti pamukuru zvandaifungidzira kuti pamwe muchatiyananisa apa ndakuona ngemakuda mudzimai wangu futi ndobva ati ndinogona kuzongotora kana muchinge masiyana. Saka muromoyo ukandirwadza zvekuti ndaitarisira kuti dai andibhadharawo ndaidawo kubhadharwa kuripiwa. Saka ati mazozatidza kutaura aitoti makatadza kuti mbawirira ndinogona kutora kuti mukadzi saka mazuva aitozara anogona kukumbura mazuva acho Ora iwo waina adzimai ako here kati wangoyanera vachete adzimai ako vachete zvichibva munyaya yemari inozotambudzimwedzi wakapera ati mazona pachizura apa woya nevava nemhosva asi adzimai vako chapasi daiwaona anokuperekedza wani aikona kukuperekedza wani aikona kukuperekedza panzvimbo yakadai iwouya nemudzimai ane mhosva mararamiro pachizura apa kuti tisvike panapa dzimwe nguva maitoseka dzimwe nguva maitoseka kuti ndomawanira yawaita ndandatofunga kuti anotsoka saka pakati pokuona kuti nguva yatisiya ndokutoti zvinotoita sei mari ndatenda yekutokwereta ite munhu wandatoya nayo acho inguva yekutoti ndiri kutoenda kuzotoshanda kumunda kwake. Regai tiri mudari amaenda vana mama kasimudari woko mamuda kuri amusoro unoenda muzoro mazivere anondirwadza chaura ina mai ini ndandiri kuti kutaura kwamaita uko ndakunzwa asi inini hazvigoneki kuti ndidzokere kuna baba nokuti shanje dzawo dzacho idzodzo dzakanyanya. Saka ina hazviita kuti ndidzokere ini ndaitokuvarawo nokushandawo pamba chiti ndiri kushingirira musha wangu asi maroero yakandiita baba ndeyekuuraya hakusi kuti ende mhosva yacho kana yakandiroera ndakana kuiona ende hazvina kana kutangira futi ipapo. Saka inini kudzokera handisi kukwanisa kudzokera. Shanje rudo ka shanje dzavanadzo shanje rudo shanjo dzacho dzinomugana akatowana mari kodzi mapurisa era dai ndakauya kumapurisa ka vakatora mari kodzi mapurisa ekuruwa kwenyu handinakwanisa kuenda chandingakwanisa kuita ndechekuti ini ndakati aiwa ini rige ndiye tizi neupenyu hwangu iye osara noupenyu hwake kamwe chete here kazvikaitika kana kuti kariitika mangaro wakangani kamurikewo zvakamboitika kumashure kangani kakawanda usine musika nekumapurisa handina kumboenda kumapurisa pataiwana kuiko regai tinozongorebesa ende vanobata zvinokuwadza saka ini kuti ndidzokere zvakapera here asina kana kusimuka yerudo nababa zvakatobuda ndati muchadzorwa chi mari yedare mozopiwa mbudzi nhatu dzaachakupai murume zvirikuzika dzaachakupai dzekuti ndiye akaita kuti mbainoita zvekumira murume apa ariwo ukama ari baba mukuru zvirikuzika ndichapiwa mbudzi nhatu nemudzorwa mari yedare baba ndozvatikuda chiti kumudzorere murume uyu mari yake yedare nembudzi nhatu dzamuchamupa dzekuti imimi makatadza kuhedza nyaya idzi zvakanaka
dai mamuri wangu dai makaibata zvakanaka nyaya iyi makachena musina kudinga makaita zvipomerwa aiwa tatopedza zvatondiratidza kuti dai mama waine mudzimai wenyu mumwe angakatoti akagara ari kuti daiwa vaperekedzani zvamaita izvo zvatondiratidza kuti pane chekuita nemudzimai uyu saka kuda kuti natu nemari yavo yakakurisa murume kudai ndozvandiri kuda chete zvinoyarini zvine izvozvo Changamire, inini ndiri kuda kuti mundiziso kutaura kwangu chokwadi kati hapana chatiyanzwisisa rangu chokwadika iri nyaya yekuti orakati itai panopera svondo 2 patinenge tine dare resvondo inoya 17 munozoka 17 mopuwa mari yenyu yedare papi pano nembudzi dzenyu ngani nhatu nababa mukuru wenyu namano mopuwa papi pano nyanga iri pakati paJohn Chingodzi naIsaiah Kadowa yapera yakadaizvo. Isaiah anzi adzorere mari dare kuna John pazonzi zvakare Isaiah abhadhare mbudzi 3 yokurwadzisa kwakaita John mabamudiki wake musi wa17 January 2025 unowanga wati masondo 2 2026 sorry masondo 2 kubva pazuva ranhasi musi wa17 pamuri kuzonzi muve nembudzi 3 dzokupa bamwe inoine mari yedara maita zvinoenda munosaina munosaina apa wanyepewa mudare iwewo toita mhosva yausina apa tachitora mhiko yekuti toda kutaura zvapamberi pamwari ana Brandon Shereni shikuru yenyu gauyaalipo ndikasvitsira nyaya atezvara vatinadze kuziva nyaya idzi kuti nyaya atezvara varipo madini nditani atezvara vauye sabhuku auye munatsa kudzongo wakakwana pakati penyaya iyi panoti mutisubirireitonzwa zvakapera pana sabhuku mhosva yavo bankurati ndikutozvitsvagawo ndikuzvichaya baba vamunhukadzi varipo vanokwanisa kutimirira amai